Baba vai. Aini kuona kwangu ndanda tofunga kuti violence tumuendesa paruretwa. Mwana wangu ada pachikoro pakananga bosi magonera ari kutonga inini zvandaita chechikoro. Ini ndandiri mushoma. Ah, ndanga ndiri mushoma. Mamuriri maino hutsi chaiwo. Maioneko. Kokokoi. Hey, magadi. Tiripo magadi. Ndipa ngakubatsira ndipo. Ndipa nogara mumba. Ndipa. Ngakubatsira ndipo. Ndoona baba na mai. Chimonudza ikati tumudeshi. Aiwa, zvabva kumusha kusaka zvinoda ino. Tsano. Tsano. Saka munotaura neni chese chamunoshuda na baba vhai munotaura nani neni aiwa mwanangu hazvina kushata asi kuti ndanga ndauya na vice secretary wa baba vhai muchireve iko nhai mbuya tichireva kuti ndauya nemwana wake akatsika mwedzi akatsikiswa na baba vhai nai baba vhai munochiziva here chana cha ini murume wangu haaitema takanana anototadza ini chaiye chaiye achindipa rimwe baba vhai munomuziya here Round rimwe pakuzoti munozotsvuwa na usimari kuti babavhai babavhai ndati muzukuru wangu munomuziya here mbuya murume wangu haiti zvematakana inini chaiye chaiye kana ndichivhunza kuti babavhai anoziya muzukuru babavhai munovaziva here handina handisi kuti munoziya uso hwemuzukuru wangu ndati munomuziya here musare musasimbire vamurume sepinjisi murume wangu ini haite Munoni koni wa mai vai mukano makasvipa kunge dzungira dzaduru here icho chine mukaka pamuno ichi iye mwana wenyu kana aivata na baba vai aiti pacha buda plasma tv simuka aiti acha buda pacha buda plasma muri kusimuka kuzodi ndati zvai ndapa murume wana gara pa murume usi iwe papa iwe chali koni wa ndiba pasaka iwe iwe kut Varu kuone pisimba racho. Wana. Jongo kamborona richita tsegetsa imwe chete.